Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo paplatform penyu kuti munge muchingondisherawo confession yangu. Confession iyi inondirwadza. Soon after ndabuda mujeri mukoma, ndopa ndakabva ndazotanga kuona chipoko chemurume wangu. Ende ndakati ndabuda mujeri ndopa ndakabva ndaudzwa kuti hanzi vamwene vangu ivo zvavaipota vachiita, hanzi vaipota vachienda vachinonoitira weti paguva remurume wangu uyo wandakaponda. But mukoma Nash, ndakatombosungwa inini, then ndikabva ndatongwa, zvikabva zvizoonekwa kuti even though ndakauraya murume wangu, but it was self defense. Ndainge ndatogara ndiine nyaya dzangu idzo dzandainge ndakaisa mumaoko emapurisa, ndokusaka ndakazorelisiwa because mapurisa vakaonekwa vachinononoka kunondipindura, vachinonoka kunopindira nyaya iyi. Saka judge vakabva vazoita mafindings avo, vakabva vaona kuti inini semunhu ainge ari a victim of gender based violence, mapurisa ndiwo ainge andiita let down, left with no choice. In self defense ndipo pandakabva ndazowanikwa ndichinonoponda murume wangu, but ndainge ndakatotarisirwa kutoti ndichatotongerwa rufu kana kuti a life sentence. So ndakati ndabuda mujeri mukoma, ndiri munzira ndichitoenda kumusha, ndo pandakatosangana nemurume wangu. Bhazi rainge ramira, vanhu ndokubva vaburuka vaitenga zvavanotenga, vakabva vatenga. Sezvo inini ndainge ndisinawo mari, ndakangotiwo regedzai ndingoendawo kutoilet. Ndikabva ndaenda kutoilet paya ndakati ndichinobuda mutoilet ndo pandakatongosangana nemurume wangu. Iye murume wangu uyu ainge akatobata chicardbox icho chainge chakazara majigi, achitotengesa majigi. Akabva afamba akanangana neni achiuya kwandainge ndiri. Murume wangu mukoma akangonopinda mandiri kudai, ndokubva atonyangarika. Ndakadzokera zvangu mubhazi ndikazviudza kuti zvimwe kuda ipfungwa, sezvo now ndava kuziva kuti I am no longer a prisoner. Maybe pfungwa dzangu ndo dziri kutamba neni, my mind is just messing up with me. Ndakadzokera mubhazi muya, maziso ainge azara nemisodzi. Ndikabva ndagara zvangu pasi mukoma ndikatanga kuchema, but ndakangozviudza kuti chainge chisiri chido changu kuti ndinge ndichiuraya, but I did everything because I was left with no choice at all, sezvakataurwa najudge mukoti. Mukoma ndakazosvika kumba, ndichinosvika kumba hama dzangu zvakavaremera kuti vange vachindigamuchira, yet pandainge ndichitambudzika munhu wese muraini rekwedu aizviziva kuti ndiri kushungurudzwa nemurume, but vaingouyawo vachingonditi ramba wakashinga mwana wamai. But after violence yose iyo yakazoitika, pandakazobuda mujeri, vanhu vose vaita sekunge inini I was the one that was wrong. Inini mukoma murume wangu uyu ainge akandiroora, uyo wandakazoponda ainge ari musoja. From the word go mukoma, kubva paakandipfimba ndichitori musikana ainge achiri kutoenda kuchikoro, iye aitongondishungurudza because akatondimanikidza kuti ndinge ndichimuda. Ndaiva nemukomana wangu uyo wandaidanana naye, saka paakandinyenga at this other time paainge adzoka kumusha, ndikabva ndamuudza kuti unfortunately you are very late. Dai kwanga kuri kunzi kudhara kwangu, zvimwe kuda tingadai takadanana, but now hazviite because ndine mukomana wangu wandinodanana naye. Akabva andibvunza zita remukomana wangu, ndikabva ndamuudza zita remukomana wangu, ndichitongoti zvimwe kuda munhuwo ari kuda kungokonfema. Zvaakabva ita mukomana Nash ndezvekuti akabva aenda pamba pemukomana wangu, iye akatosarudza kutorara akagara mumuti. Ndo zvinotongorakidza kutoti masainzi, mared flags ekuti munhu uyu imhondi ainge atongorimo maari, because akarara akagara mumuti achingotaimira chete kuti ange achingowana mukana wekuvhundutsira mukomana wangu nekusiya amushungurudza obva azotiza. Mukoma akandiudza kuti akaita usiku hwose agere mumuti kudzamara azoona manje dhoo richivhurwa remukicheni umo mainge
muchirara mukomana wangu uyu akati abuda panze usiku kudaro achida kunozvibatsira, then uyu ndopa akabva azoburuka mumuti achinyahwaira, akabva azoenda akanodzipa mukomana wangu uyu. Akamudzipa, akati akamudzipa kwekanguva kapfupi pfupi, paakaona kuti munhu uyu ainge ava kutoita sekunge ava kupererwa nemweya wekufema, ndopa akabva azomusiya, akabva amupa warning akati pari zvino ndava kumbodzokera kubhesi, kana ndikadzoka ndikanzwa zvichinzi uchiri kudanana nemusikana wangu uchazviona, ende kana ukagara wamuudza kuti izvi ndo zvandaita izvi zvekare uchazviona, ndinokutora iwe ndikadzokera newe kubhesi, Gunners uchanoriziva chete. Mukomana wangu uyu ndakazongoshamisika munhu ava kundi-ignore. Taiti kana paya kana kuri kunzi tinenge tichifanira kuti tinge tichinonosangana, then iye aitosarudza kuti ange achitodimbudzira nemuzvitondo musina kana nzira yokufamba nayo, because ainge asingangodi kutaura neni sezvo ainge akasiya akachikidzirwa nemusoja uyu wekuzondiwana. Uyu musoja mukoma akazoti awana leave yake ndokubva adzoka. Chakandinetsa mukoma nacho ndechekuti haana kuburukira kwavo, but akabva aburukira pamba pevabereki vangu apa ainge aine magrosari ainge akawanda sei, ndokubva akumbira hanzvadzi dzangu kuti dzinge dzichimubatsira, ndokubva vatakura magrosaries aya vachinomapinza mukicheni mumba maamai vangu. Kana vabereki vangu vakatoshamiswawo nazvo, then iye akabva atongozviintrodusa akabva ati inini ndini ndichazova murume wemwana wenyu. Kana baba vangu vakatongokatyamadza nazvo kuti ko munhu uyu asina hunhu kudai ambobva nepiko, even though tainge tichitomuziva kuti akangokura ari bhuli, so ndokubva atobuda paya akabva aenda. But anyway vabereki vangu vakabva vamutenda because pamba painge pachitongofiwa nenzara, ndokubva vatomugamuchira paya. Inini kunyange pandainge ndisingadi, amai vangu vakatombosvika pakundirovera musoja uyu vachinditi une shavi reurombo, because vainge varakidzwa kuti iye anokwanisa kuvachengeta. Ende zveshuwa mukoma munhu ari very abusive, iye anomeka sure kuti at all the times hama dzako dzinenge dzichidya dzichiguta, anenge achiitira kuti uzoshaya support paya pekuti unenge wava kucomplaina kuti zvandiri kuitwa kuno kuhama dzangu, zvandiri kuitwa kuno zvinorwadza. Saka iye munhu ari abusive anosarudza kuti iwewe unge uchirara nenzara but hama dzako dzinge dzichidya dzichiguta. Saka iye zvaakazoita ndezvekuti akati asati adzokera kubasa ndokubva azopfuura nekumba akabva ataura nevabereki vangu. I still remember kuti akatopa mudhara mari, then mudhara vakabva vazoti kwandiri ndinge ndichizomuperekedza. Musi iwoyo ndainge ndisingatombodi zvangu, but ndakazongomanikidzika mukoma ndikati ndo zvainge zvatongovapo, ndokubva ndatanga kumuperekedza paya, but ainge anyepera vabereki vangu because mazuva ake ekudzokera ainge asati akwana. Iye ainge akataura neimwe friend yake, ndokubva anditi ane imwe friend yake yaruda kutanga aona. Takafamba mukoma about an hour zvekuti ndakasvika pakuneta, ndokubva atazosvika kuya kumaraini kwaigara friend yake, ndokubva tapinda pamusha paya. Ndakabva ndaona kuti madhoo ose ainge akangovhurwa zvichiratidza kuti pamba apa painge pasina kana munhu. Vanhu vepo vaita sekunge vainge vangobuda zve-emergency because akadanidzira pakashaya kana munhu akapindura, yet madhoo ainge akangoshama. Saka ndakabva ndati pana pamuchinda uyu anenge ari kutondifungira mweya wakashata. Ndakangoti ndichida kungonotendeuka kudai mukoma munoziva akaita zvekuuruka fenzi, so because ndakangotendeuka ndichitanga kufamba ndokubva ndatobuda gate, iye akaita high jump akabva auruka fenzi yaya, akabva ati kuri kuenda kupi, akatanga achandinyengerera ndokubva angondisimudza akabva andikanda pamafudzi ake apa, akabva atoenda neni mubedroom muya, bedroom iro rainge richishandiswa nefriend yake, ndokubva andimanikidza paya. Ndakambozama kuramba mukoma but munhu wacho aiva nesimba, ndokubva atondibata chibharo paya ndokuzotopindawo mumarriage kwandakaita. Ndakati ndaona kuti ndainge ndatokanganisika, ndikabva ndati panapa hapasina kana option yekudzokera kumba because kana kufamba ndaitadza kufamba. Iye akatoshamisikawo kuti ko uchiri musikana akakwana. Ndakabva anditi ndikamukomana kako kaya kandakarova kaya, ndaifungidzira kuti makatomborara mose. Ndopa ndakabva ndazvozviziva kuti that is the reason as to why uya mukomana wangu ainge ava kungondi-ignore. It was because ainge akarohwa. Mukoma ndakabva ndazotorwa ndikabva ndazonosiwa pamusha pevabereki vake. Ndaishungurudzwa mukoma,
ndairohwa on a daily basis. Kunyangwe ndisina chatinenge ndamutadzira aingoti kungodhakwa, so aitosarudza kuti ange achienda kunonditemhera shamu yemuhabros, munhu obva atanga kundirova. Aita kundirova zvezve akandiisa pakati pemakumbo ake achindirova. Apa painge pasina kana munhu aikwanisa kundinunura, because kana vanengena vake vainge vachitomutyawo. Aiti kana atanga anenge atotanga. Kudzamara mukomanashi azonditi taifanira kuti tinge tichienda kunogara kutauni. Kutauni mukoma, it was violence after violence. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu mutauni ndo zvaanoita, anoita zvemahure. Aitodanana nevamwe amai vaigara panext door, zvezvo zvokutojairira zvezvo zvokuti ndiri musoja saka mungandiita sei. Murume wacho aitozviziva kuti munhu uyu ari kutotorana nemudzimai wangu, but zvekuzviita painge pasina. Inini ndainge ndakabhaniwa kuita shamwari, ndainge ndisingatendedzwe kufamba kana iye asipo. Aingoti kana akaudzwa negirlfriend rake kuti mukadzi wako pawainge usipo akamboenda kutauni, ndairohwa mukomanashi. Dzimwe nguva aikwanisa kutongobatidza mastove aya mastove ekudhara edhaga aya ndobva ndanzigarira stove. Mukoma akatanga achiita zvezvo kundivhundutsira until one day akazotora ruoko rwangu ndokubva atsimbirira ruoko rwangu paplate mukoma ichiita kupisa. Ndakanamuka skin yeku right arm kwangu uko. Ndopa ndakabva ndazvienda kumapurisa. That was the first docket rakavhurwa, but ameno kuti chii chaingoitika, mapurisa vaingoti tichauya, nyaya dzacho vainge vasingadzifambiri. Kudzamara one day mukoma ndakabva ndazomubata naamai vaya vainge vakatorara zvavo pamubhedha, ende kurwadza kwazvo mukoma. Pamba painge pasina chingwa. Ndikabva ndavati pamba hapana chingwa. Akabva ati iwe ndezvekwako izvo, iwewe ita yaunogona kuita kuti pamba pange pachiva nechingwa. Ndakati ndichibuda, amai vaya vandaitoziva kutoti ainge achidanana navo vakabva vatodanidzira, vakangoita zvokungokwira pajeraho, vakabva vadana zita remai late husband. Iye akabva atobuda paya. Apa ainge asitomborina kana kuchongopfeka kana sheti. Ndikatomuti naimi, ko munongobuda panze makapfeka kashoti kudaro? Akabva ati zvinei newe. Ndokubva aenda paya. Mai vaya vakabva vataura naye, but zvezvo zvokuda kungondikaurisa vakabva vati mumba zvamuna kana chingwa, itai kaplani. Ndimi varume vacho, handiti munongoziva kuti vedu varume ndevezita. Murume wangu ndokubva aseka achidzokera mumba. Akabva atora wallet yake. Achinotora wallet mukoma akabva atambidza mai ava wallet, akabva ati tengai chingwa muzodzosa wallet yangu. Ndakarwadziwa mukoma, because zvose zvinhu izvi, foni yake, wallet yake, ndainge ndisingatendedzwi kuzvibata. Ndakabuda paya ndokubva ndaenda ndikabva ndanotaurawo nomwe mukadzi aiva nechituckshop chake. Ndikati ndinokumbirawo chingwa asikana half bread nichazokupai. At that time kamwana kangu kainge kachiri kuyamwa. Ndikanzwa kuti yapanapa mwana achaita sekunge achayamwa ropa, because ndainge ndaziya nenzara. Vakabva vandinyora mubhuku sezvavaigara vachingoita. Pandakazodzoka mukomanasha, ndakasvika pamba painge parizi. Vamwe vainge vangobuda zvavo. Iyewo murume wangu munhu waive kuti aifarira kuridza music too much, zvezvia zvokuti airidza music loud yekuti vanhu vose vaizosvika pakupopota, but aikwanisa kumuaprocha painge pasina. Ndikati pamba apa patizizi kasi vabuda. Ndakangoti ndichingonovhura dhoo mukomanashi, ndikanzwa kuti dhoo rainge rakategerwa necheya. Ndikabva ndarisunda paya nehasha. Ndikatonoona vanhu vainge vatori busy. Mukadzi uya ndiye ainge atori pamusoro pemurume, but akatarisa the other direction. Ndakarwadziwa mukoma, ndikatanga kuchema paya. Iye akabva angoburuka kubva pamusoro pemurume wangu, akabva atotanga kutopfeka paya achingoseka zvake achingoti zvinowanika asikana, zvinowanikwa kani, musachema, kana nemiwo mangwana ndimiwo. Akabva abuda mukadzi uya akangoti achinobuda. Ndakati ndichikuda kungonobvunza murume kuti what kind of pain did he wanted to give me? After everything he still wanted to give me more pain. Ndakabva ndanzi mucheka mukoma. Achinonditi mucheka, achinokiya dhoo. Ndokubva ati nhasi ndikuda kukugadzirisa, wakangwara stereki, ndikuda kukupisa nemafuta kusvika fesi yako iyi yaita kununira. Akabva
anotora chigubhu chemafuta akabva aona kuti mafuta ainge arimo ainge asara mashomanana, ndokubva akava chipoto chechi mukoma akaita zvekuchikava round kick chikanowira uko apa chaiva pamusoro pestovhu, then ndokubva asiya stovhu yaya iri on achingopopota achipopota aita akauya pandiri so obva andisikiza nechibhakera. Akazoti achinocheuka achiona kuti stovhu yainge iri on mukoma, ndopa akabva andibata ruoko rwangu. Apa ndikatanga kufunga kuti munhu uyu kana akambondipisa zvekare nawo ava kutoda kutondipedzisa. Ndakabva ndatanga kurwidzana naye mukoma but aiva nesimba, ndokubva andizvuzvurudza paya kunosvika achida kunoisa fesi yangu pastovhu yainge ichipisa mukoma. Ndakadikitira within a few seconds because ainge akaisa fesi yangu padhuzesa neplate yaya yaipisa mukoma. Ndakangotarira kudai ndikabva ndaona kuti painge paine rimwe banga iro rainge riripo riya rekuchekesa chingwa. Ndikangoti Mwari wangu panapaka ndava kutongoita zviripo. Iye ainge akangofokasa chete pastovhu. Ndakabata banga riya mukoma ndokubva ndangonoti munhu ga, ende handina kana kumbogara ndatarisa kuti ndainge ndamubaya papi mukoma. Ndakangonomubaya banga riya richinonopinda mumatumbu, haana kana kumbogara agomera kana kuita sei, akangodonha pasi negotsi. Ndokubva ndatotanga kutochema ndikatoona kutoti panapa ndauraya murume wangu. Ndaingochema ndichingoti Mwari ndauraya murume wangu, ndauraya murume wangu. Apawo mwana neviolence yose iyo yainge yaitika, mwana aingochema achingochema achiya kuti ko chii chiri kuitika. Neniwo ndainge ndapera power mukoma, ndava kusaziva kuti what is going on. Saka vamwe vavakidzani vainge vachingogara vachiziva kuti ndozvaiitika, pavakanzwa ndongochema iye asingaiti noise, ndopavakabva vanoka. Vachinonoka ropa mukoma rainge rava kutoyerera richitobuda mumba richitoenda pastubhu. Vanhu vakatoona kutoti mumba umu there was something that was wrong. Mukoma mapurisa akabva azodanwa paya, ndokubva ndasungwa. Ndokusungwa kwandakaitwa ndikabva ndazoenda ndikanogara zvangu mujeri. Ndigeremo mujeri mukoma ndaingozamawo maapil kudzamara nyaya yangu yazonzwikwawo nemutongi. Saka nemamwe marecords ose ekuti murume ainge akambondipisa ruoko rwangu rwekuright mapurisa vakatadza kuacta in time, nemamwe mareports aingopiwawo nevavakidzani. Even landlord ainge akatombonomangarira murume wangu kuti munhu ari too violent, munhu wekuti kana achirova mukadzi kana akada kuudzwa kuti usarova mukadzi anokwanisa kutothreatena munhu uya anenge achizama kununura life yemukadzi wake. Saka ndokuzobuda kwandakazoita mujeri. Ndakati ndabuda mujeri mukoma sezvandakuudzai ndiri munzira ndichienda kumusha, ndokubva ndazoona chipoko chake murume wangu uyu. Ndakangochionawo ipapo, kubva ipapo handina kana kuzombochiona. Chinondinetsa ndechekuti why is it mweya wake wakazopinda mandiri. Hameno zvimwe kuda akamirira kuti ange achizondikuvadza zvekare. Ndiri munhu wekuti I have so much pain. Zvinhu izvi zvinongoramba zvichingoriplayeka in my head like a movie. Vanhu hazvisi nyore kuti unzi wakauraya munhu. Kuuraya munhu is not a joke. Every second of the day I keep on remembering the day iro randakauraya murume wangu. Ndinombozvibvunza mibvunzo yakawanda kuti asi ipo paya dai hangu ndisina kuzodzokera mumba, but ndaizozviziva sei kuti uyu murume uyu zuva iroro ndo rainge riri zuva rekufa kwake. Ndinombozviti dai pawakangoona vanhu ava vari busy vachiita bonde dai wakangobuda, but munongoziva kuti hakuna chinhu chinorwadza sekuona murume wako anokushungurudza achirakidza kuti ari kufara neumwe mukadzi. Ndakangoita blackout mukoma, iyewo achitotanga kutoita violence yake kuzonosvika ndichizoitawo self defense because aitoda kuti ange achindipisa. Hanzi ndikuda kukupisa nestovhu zvekuti hakuna kana murume anozombofa akakunyenga zvekare. Ndo confession yangu iyo mukoma. I am still trying hangu kuti ndinge nechigadzirisa upenyu hwangu, but zvakangooma hazvo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kuzama kubatanidza upenyu but zvakangooma hazvo. Everyday ndinongoita mamemories, ndinogara ndine mamemories ndichitora banga randaida kuchekesa chingwa ndichibaya murume wangu everyday.
apa ndakazoona chipoko chake. Ya zvakaoma hazvo veduwe.